Zachinja. Ndine Baba Tencen. Kule Senzeni. Hauna kufona, hauna kudi uri. Akufonei ndio yako ama yanga. Asi wahwanya yakazhinja ungouika. Une nyaya yakazhinja ungoita visit, une nyaya dzako. Taura tiwe. Ndo yes nakawaka zimba izvozvo wakazviwa ndizvo. Wazona mazito aya ndokujoni ndikotaka vakira kumusha. Auri kumusha. Ndiwi ndikondogole. Ngane vanhu pambaini. Kwayadini imba yangu. Baba Tencen vakanga vakazimba vakazigebho muSouth Africa. Kai vakaromba. Kai moita basa rekina Nigeria mchindoromba nevanhu. Ndinakudza izvo. Zvaitagwa kumusha. Aiwa chidzokera kwera inyaya yacho zvitawa kumusha. Namana zvitava kugadheni. Kai moromba kai ngomba mimi nekuba kunyu akacheka. Kai makavachekeresa mudava kisazimba. Nakanoyazona. Alright, apa isati pendo zvandoda. Makutaura nezvekuromba kupenda nokupenda isati. Kozo ndikapenda chichazoitika. Penda wapenda naye. Yes, ndopenda. Unoda kuzonze penda. Chichamusa papenda. Kune nash pain. Aiwa, iwe kutaura nezve nash pain. Iwe toiziva kuti munhu. Penda pachikoro chedu. Aiwa. Pachandira pamwe. Nash paint yava mutarisa mizi. Utorevesa. Pendi yava yakasimba haisvuki. Taura tiwe. Chero kukanaya pendi yava haisvuki. Inopenda mota. Naura chimwe chimota chiri paseri ndechenyu. Chakasvuka. Kwanzi bendiro. Vamutarisa vanotengesa kunash paint kune pendi yakasimba yedzimba neyemota, zvipatara, makliniki ose maona atoti zvezvi. Motorayira kuti pendi iswe pana malaicha. Ndisandamboteerera hangu upengo asi hoko kunenge wanani. Saka ndoita sendoni nash paint kuti izvoita zvandoda. Andi kuna namalaicha vanosenga zvinhu zvevanhu vaya. Mungotumira mabhaketi amoda kuti mupesemba yenyu motengawo pendi kuZimbabwe. Kuti uya mutizoona vanhu vechi vakaromba. Aiwa, haura zvokuromba nezvokumusha wala saka iwe muzopenda imba yenyu ine nash paint. Ya ndichaita saizvo zvaine ndatenda nezvawataura panash paint ndichafamba naiso kuti wakaita ndichaita vinhu handinonoki. Kukai modanana nekai makanyenga mukadzi wasekuru Jeremiah nevanhu. Iwe wachibva panoita unowamusaka pokugara yobude pano serious. Kukai dazogara kuno zvachose. Kuti ndizokodi. Ako sekuru vanonetsa vanondirowa. Handizowani nyaya iwe pena ndikutsvagire paunogara iwe kana kutsvagira samwe mukuku paunondi kutsvagira. Ndoda chimukuku changu montsagira chimukuku changu ndoda kuti ndigochipenda nependi yenashi. Unozoigara kubhadhara rina chipenda haidhuri. Ndotenga mabhaketi matatu ndotopenda chimukuku changu ndichigara ndioga ndidla zvizepi. Mune makazara zvizepi zvino. Iwe wataurisa. Ndakadza sekuru ndapona sekuru atumira mubhedha wangu ndigotaura nditsvagirewo chimukuku mani. Nayo ndokutsvagira ndogodi uri ndokurasha kunani. Kunakidza kukuku kuya. Eya ndokutsvagira. Chaunotsawo gakada kutsvagira muno mukati mumba ndokutsvagira ine ndakaromba. Awo unopinda asi kuti nyaya dzako dziite shoma. Ndakupindira mumba nyaya kuti nash paint yawandiudza ndiyo chacho chekupinde mumba. Kuzogara zvachose kana kugara achitaura zvine musoro handidi munhu anotaura zvina basa. Asi maguru arimo. Mariko kozomukazi wasekuru asi basa inda kumba vakubikire zvonaka. Inda kumba basi tete mavana vangu aiwa pinda kuti ndakumba. Uze wachakudza bai grow up.